Hello Makadini, Salibonani, and welcome back to Destiny Blitz. If you have been following our channel, munoziva kuti tanga tichikuinzirai great content over the week, and here are some of the highlights from this week. Vakatemwa deep cut mumashure. Ambuya Lloyd vairatidza kuti vakanga vatorepwa because bhurugwa ravo rakanga riri paside pezamu ravo apo. Nemapics vari naked avaisenda. Achaiuye kujuti kwandiri. Akungoenda kuchitirei. Angasingandipindire mumba, angasingandipindire mbedi. My name is Agnes Sekuziva kwenyu Destiny Blitz, chirongwa chinenge chikupai my highlights emashows atinenge takaita over the week. And this week takaita mashows akawanda, and among those stories pane nyaya inosuwisa, nyaya yakaitika kuChegutu. Nyaya inagogo vakabuda vachienda kunotsvaga huni, vakabva vashaikwa for over 2 days. My neighbors nevamwe vanhu vemunharaunda vakaungana vakaita mushandira pamwe vachienda kunotsvaga vanhu ava. Takabva taenda kupolisi kweko tikanomaudzawo, mapurisa vakatibatsirawo. Takura kofini tichibva taenda kwavakange vakaponderwa. Tikanosvika zvechokwadi pekutanga takasvika njiona ndiyo here mutembero wangu zvechokwadi. Ndikaona ndiyo. Vana mbuya ava vakazowanikwa vakaurayiwa, vakatemwa nematemo, uye vamwe vachona vaitoratidza kuti vainge vakarepwa. Akaita sei akararawo, akasungwawo, zvakanga zvakaitwa ambuya Lloyd ndo zvakanga zvakaita sei zvakaitwa ambuya Alice. Asi ambuya Lloyd vairatidza kuti vakanga vatorepwa because bhurugwa ravo rakanga riri paside pezamu ravo apo. Ndopaive pakaratidza kuti vakanga vatoshandwa kuratidza kuti vakanga varepwa. Vana papa vanetsa mumastreets umu. Even I am shocked nestory yatikuwinzirai, story ya prophet vanozoonekwa kuti vanenge unange vasitosiri prophet. A prophet who was supposed to be a spiritual guide was found guilty mudare of having an affair nemukadzi wemunhu. It's actually more disturbing that at the end of the story, the prophet has the audacity to ask padare kuti ko mukadzi ndewani. Ebunzai. Saka mukadzi anenge ari wana. Ndisati ndapindura ndikuda mombe zvekare Ichitu. Just 6. kwamame Munhu wechechi munomba mutukuza zvakadaro. vabvunza a good question. It's a good question. Vari kubvunza mubvunzo wakanaka stereo, but pavaubvunzira vabvunza munhu asingade kuubvunza. Saka tiri kuwedzera mombe iyoyo, tiri pamidhiya tichitaura zviri pachena kuti hatisi kufara kana tichiita zvinhu zvakadai. Kutaurira pasi takadzikama, kutsvaga kuti tisaite maemotions mukati medare. Handiti mapawa. Tauriranai sekutaurana kwamune muchiita pamafoni nehure renyu. Zvinokuudzai kuti muridzi warona ndiani. Mamunzo mubvunzo waProphet kuti mukadzi ndewani. Do you think he had the right to ask? Or maybe he was overstepping? Let us know what you think in the comment section. Tichiri mumatare imomo, one of the stories that we are nayo yakasparka a lot of conversation. Actually, it's a story for debate. Chief vakapesera vataura vachiti varume vashoma pasirosi, varume vatori vashoma kudaka vakadzi. Saka mukati munhu akadaurora mukadzi waanhu, vamwe vakadzi vanofa chitambura asina rachi. nyaya iyi inyaya yekuti mukadzi mudiki akaenda kuna chief achicomplaina achiti murume wake hachauye kujuti kwake. Akapa nhoroondo yemafambiro avaita vese, uyezve kuti akanga akucomplaina kuti nguva nenguva murume wake akanga akumukanganwa. Saka wakunoenda kuboni mukadzi ukurwadziwa kudaira. Chief vakazotaurazve vachiudza mukadzi mukuru wepabarika ipapo
kuti vakadzi avafanira kuva vanhu vanodzvinyirirana, nekuti chero akaitira utsinye mukadzi mudiki uyu, murume wake pamberi apo zvekare achangozotsvaga umwe mukadzi sematsvagiro akaita okutanga, nekuti chinhu chakaita kuti achite in the first place hachisati chabva. Saka matambudziko zvekutukana kwake nemurume musapindira sere, zvekupanana kwavo gopura nekuti mangwana ndimi chaakambokusiyira yani munotsvaka hachina kubva chinhu chiripo zvinoitika futi nyangwe avakaenda mweya wana wakambomupa kutsvaga mukadzi uri mukati make. Hapana munhu anoshingirira gomba risingabhadhari. Is it true or is it not? Well, let's find out in our next story. Hakuna munhu anoramba achinda kunochera pagomba risingabhadhari. Pane sembo inenge chibuda vanenge achiona apa Mambo vaitonga nyaya yemurume ainzi akamitisa mukadzi kechitu, and in his defense aitaura achiti aiwa ini ndanga ndamupa mari yekuti atenge Jadel. Zvakaita kuti azoita pamuviri wapaanapo kwezvezvazvo ndezvekutoti akauya mwanasikana akaumirwa wachitaurawo matauriro ake aita obva nditi Misheki wone tadaiso ndati mwanasikana iwewe hazvikwanise kuti ndikutambira hafu timbo bata apa uende wadii ndakazonda pafoni akundifonera wanzi ndokumbirawo mari yekuti ndiriswa Jadel ndabva ndamupa mari yekuti aniswa Jadel ndamupa mari kuti aniswa Jadel obva aenda kuniswa Jadel Misheki wone kaiswa Jadel atobva tazoitawo mukadzi uyu akanga ambomitiswa kekutanga akazomitiswa kechitu, asi murume uyu manje anga asingakwanise kutora mukadzi uyu nekuti anga aroora mumwe mukadzi. In his defense again aitaura kuti aiwa mukadzi uyu ndakatadza kugara naye nekuti patakatanga kudanana ndanga ndisingazivi kuti anga ane mumwe mwana. Munhu ane mwana wake ndabva ndati iwezori mwana tati muda kuda kumuramba ipapo but vazoita kuti tisarambane kuti iye aiti ndabva ndati chandokukatsvaizvindakazochingira mwana wangu ndoti wewe wandichiita baudhara kuti nyika kuti hauna mwana iwe uri mwana. Zvizati ndine mwana first day akatanga kutondiona ndandoti ne mwana wangu kumusana ndine munina wangu first day ndikatanga kuenda kwake ndine mwana wangu ari kumusana. As Stella always says, kuva amai ibasa asi rinozova basa rakapetwa kana amai vachirarama nemwana ane urema. From the challenges they face daily to the incredible strength they show, Twice a Mother reminds us of the unbreakable bond between a mother and a child. This week, in a heartfelt episode, we went to Kambuzuma. Uku kwatanga tina amai Faith. Uchiuzwa kunzi mwana wenyu anofanira kunge ane urema zvakakunetsai kutambira. Ko mazouya imimi nemwana. Baba vakazvitambira sei, vehukama vakazvitambira sei, munharaunda tinoziva isusu vanhu vese pavanenge vachifamba vakatakura pavanozokona nemumwe vanenge vachiti pakorokoto. Asi vanhu vachizonzwa kuti aiwa mwana uyu ari kuramba neurema, vanhu vakazvitambira sei? Baba vachona vakazvitambira nokuti vanomuda. Ndiye ari apa pawo apa chero wakaenda kupi mwana wavanomuda. Asi vabereki vake havana kuzvitambira. Zvoti kana nanhasi so ndikarwara nhasi kana mangwana hapana unondibatsira mwana. Even though ndinoona mwana uyu. So don't forget to watch Twice a Mother. It comes to you every Saturday at 5 on ZBC. And for those that miss it, you can also get here on Destiny TV. It comes out every Wednesday. In another controversial issue, last week, pa Kambuzuma 5 Pama shops, one of the ladies of the night, arikunzi akafira mukontainer. Uyu msikana uyu arikunzi anga ari kumujolo. Here is what happened. Ndichizobvunza vanhu ndobva ndatonzwa kuti chokwadi. Ndobva ndatobvunza kuti saka atakurwa resvikanzi asati ndikati ndoda kumuona achitakura. Ndozvandaikuita. And then ndobva ndatoenda kunodya sadza kusero. Ndobva ndadzoka. Ndikati ndoda kumuona achitakura. Ende tatomumirira kusvika ndamuona achitakura. Zvakubatai sei? Muri kutaura imimi kuti pamakapedzera kumuona mari mwezuro makatonwa naye akanga asingarware ipapo. Atorera tichiita zvatinoita mazuvese. Saka kurwara kwaaita ndekwanezuro chete. Kwanezuro tongozoti tongoti tingangoti kweusiku because takangonanaka ari right. Tingangoti kurwara kweusiku ndokwatinotoverenga kuti 2 days. But kana tikada kuzozvinyatsoverenga pamwe tori 1 day. From Twice a Mother to Vana Gogo to Vana Prophet, even kusvika kumukomana weJadel, tiri mumatare.
I still just want to know, what do you guys think about statement rachifu rekuti murume anofana kuita barika anenge atogadzirisa maproblems enyika nekuti vakadzi vakawandisa kupfuura varume? Leave your comments in the comment section. And that's it, family, for this week's highlights on Destiny Blitz. Thank you so much for joining us, and remember, you can catch me here again next Friday, same time, same place. And don't forget to share, like, and subscribe to our channel. Bye.